among the corps of bright and promising young officers who needed speed exposure and training with a view to preparing you for future command roles in the Zimbabwe National Army. That was why there was an order. Nyaya iripo mhuri yeZimbabwe ndeyekuti magenerals tingataure nyaya yekuti mauto ese pamwe chete nevakarwa hondo yerusununguko rwakasunungura nyika yeZimbabwe havasi kuda situation irimo munyika parizvino yakakonzereswa nana mafikizolo vanhu vakapinda mubato rezano PF nezuro zvinova nyaya dzakataurwa namai opa muchinguri pavasangana nechikamu chevarwi vehondo yesununguko avo vanotsigirana navamunangagwa amai muchinguri vakabuda pachena vakataura kuti zviri kuitika mubato rezano PF zviri kukonzerwa nevanhu vasina nhoroondo yekurwa hondo uyezve iri kukonzerwa nevanhu vane zvizvavo pamoyo zvisiri zveruzhinji ronyika yeZimbabwe zvinova zvimwe chete zviri kutaurwa nevarwi vehondo yeresununguko pamwe chete nemauto vari kuramba vakatsika madziro kuti nyaya yekuti vamunangagwa vaextend temu yavo kusvika mugore ra2030 zvisabudirire saizvozvi nyaya yekuti vamunangagwa vanofanirwa kutonga kusvika mugore ra2030 nyaya iyoyo pari zvino iri kurambwa mubato rezano PF zvakonzera kuti kumarinda eNational Heroes Acre kubviswe mabhanazi akanga aine muchiso akanga aine runyorwo rwekuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo zvinonzi state security agents vakarambidza vese vakanga vaine mabhana aitaura kana kuti akanga aine runyorwo rwekuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo ndonyaya iri panapa zvakonzera kuti vakuru vemauto vakasiya basa nevachiri kutonga vabatane varambe nyaya yekuti vari kuda kurambidzwa kana kuti vari kuda kusidelinewa panguva ino vakatarisa kuti Vice President Chiwenga ndivo vachapinda pachigaro chekutungamirira nyika yeZimbabwe pamwe chete nebato rezano PF nyaya iripo ndeyekuti pari zvino Magenerals nevarwi vehondo yerusununguko vava kugadzirira kuti vachiwenga vatore charo ichi zvisinei nekuti pane nyaya dzakataurika kumashure nevamwe vari kuchibandiko chebato rezano PF chinotsigirana navamunangagwa avo vaitaura nyaya yekuti vachiwenga havasiwo anointed successor mubato rezano PF vanofanirwa kunge vachipinda pachigaro ichi kuburikidza nekusarudzwa asi nyaya iripo magenerals emauto vari kutaura kuti vachiwenga ndivo vari kufanirwa kupinda pachigaro ichi kuburikidza nezviri pamutemo kana kuti zvisiri pamutemo kureva kuti hondo yacho ichirimo mubato rezano PF nyaya yemamiriro azvakaita pari zvino magenerals akabuda pachena kuti vanotsigirana vanoshandidzana sezvakataurwa nageneral Rugeje avo vakapunyuka mutsaona yemotokari mazuva adarika aya vakazobuda vachitaura kuti nyaya yetsaona yavo yakanga yanzi yanga isingafanirwe kusvika kumedia asi vemedia vakakwanisa kufisha out nyaya iyi zvakakonzera kuti ivo varugeje vave nekuvhunduka kukuru kuti nyaya yabuda sei ndonyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe zvakonzereka mumasvondo adarika zvaitika mumasvondo adarika kubva pakadonha chikopokopo chavamunangagwa kumasvingo nezviri kuitika pari zvino zvakonzera kuti vamunangagwa varambidze vatsigiri vavo vakanga vachitaura kuti 2030 vanenge vachingoenda vanenge vachingombeya vari mutungamiriri wenyika asi chiri kubuda pasina ndo zviri kutaurwa nemagenerals kuti hazvishande
azvibude nekuti vechidiki vari muchiuto vari kurarama vachitamba nhamo vachikanga nzungu dzisina sauti dzisina munyu izvo zvakonzera kuti varwi vehondo yerusununguko vaungane vabatane vataure mashoko ekupikisana ekupokana nenyaya dzekuti vamunangagwa vanofanirwa kuextenda temu yavo tikutaura nyaya yemao veterans vari muchiuto pamwe chete neruzhinji rwenyika yeZimbabwe kusanganisira naivo Vice President Chiwenga pane imwe nhambo vakabuda vachitaura kuti pasi nevese vari kutaura zvekuti 2030 vanenge vachipo nezuro magenerals vakasangana muHarare kwailonchwa bhuku revakambova mukuru wevasori munyika yeZimbabwe pasi pehurumende yavamunangagwa vabonyongwe avo vanova former general zvekare vakanga vachitungamirira chikamu chemaCIO muhurumende yavamugabe vaitrustwa zvikuru navamugabe pane imwe nhambo vakatombopiwa chigaro chavakataura mubhuku ravo iri idzva kuti vakanga vasina kukonsautwa kuti ndakugadza akuita Minister of Justice zvakakonzera kuti ivo vagare pachigaro ichi asi vasina kukonsautwa nezuro magenerals vakanga varipo vanonzi vakava nekukurukura nekuonesana maererano nekufa kuri kuita vamwe vavo vakataura kuti tikasatora action panguva ino tiri kupera tichafa tese kusvika zvino zvaondomoka munyika yeZimbabwe. Autobiography yava General Bonyongwe titled One Among Many, My Contribution to the Zimbabwean Story. Vaitaura nyaya yavo yekushanda kwavakaita muhurumende vari civil servant vari kuchikamu chemaCIO vari mukuru weMacentral Intelligence Organization munyika yedu yeZimbabwe kwavanotaura nyaya dzakasiyana-siyana dzavaisangana nadzo panguva yavaiva muhurumende yavamugabe pamwe chete neappointment yavakaitwa navamugabe ivo vasiri kuziva vasina kuudzwa vasina kukonsautwa kuti tiri kukupa ministry iyi nekuda kwezvikonzero zvinoti asi vabonyongwe mubhuku ravo vanotaura kuti vamugabe vakaita zviri pamoyo pavo asi vasina kunge vaudzavo mumwe wavo wavaipa basa kuti tiri kukupa basa rakati unoritambira here kana kuti kwete. Vakashanda kwenguva shoma. Zvinhu izvi zvakaitika mugore ra2016-2017 kuchibva kwaitika soft coup yakabvisa vamugabe pachigaro vakabviswa kuburikidza napresidendi varipo pari zvino vamunangagwa avo vaishanda nemauto eZimbabwe Defense Forces panguva iyi aituma kutungamirirwa navachiwenga kumanikidza vamugabe kusiya basa. Pakava nechibvumirano pakati pevatungamiriri vaviri vanoti vamunangagwa pamwe chete navachiwenga chekuti vachasiyirana matomu kana temu yekutanga ichinge yapera, asi vamunangagwa vanonzi vakazochinja vakati ndikasevha temu yechipiri ndochikusiyira, asi pari zvino vava kushandisa vamwe vanhu mubato reZANU-PF kuti vari kuda kuextenda temu yavo. Zvinonzi zvarambwa zvamazvere kwazvo nevakuru vari muchiuto kusanganisira ivo Vice President Chiwenga. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita panapa apa Mbire TV. Vashanyawo kekutanga musakanganwe kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoyane navo munoita vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.